Right. Tiripo pagomo. Tiri kuburuka mugomo rinonzi Zhombwe. Iro gomo rinonzi rakabva manyika richifamba kusvika kuZezururendi kwaMurehwa. Inhoroondo yandinongonzwawo. But handizivi kuti ichokwadi here kuti rakabva manyika richifamba gomo iri. Ameno. Raite kurupe. Wanyandoro mune ruzivo here nezvegomo iri? Neruzivo zvishoma. Gomo iri rinonzi ndo riri pedyo neJerusarema. Unofamba rwendo rwesabata kuti usvike paJerusarema. Unogarira mweya. Unonogarira mweya waMwari kuti usvike uburukire muripo. Uburuka. Kuita kutututsira. Saka vanhu vanotosangana nemweya here unenge waburuka kubva mugomo iri? Dzema pasiporira apa kupkaba zvidhina njenje akanatidzwa nemweya nyenyedzika yakadonera. Alright. Aiwa patakacherwa ipapo. Aiwa. Ndo pachironde, ndo murau, ndo pane mazwi. Akafira muponesi. Zimbabwe iri kuzvinzwa, iri kuona.